Point five Creative Studios. Feel the story. They know the story. Like souls, Mind 5 Creative Studios. Mhuri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Paita hondo itsva, hondo nyuwani pakati paWicknell Chivhayo naMukoma Simba Chikanza. Hondo iyi yatanga mushure mekunge Mukoma Simba Chikanza vaisa post yamuri kuona iri paskrini iyo. Zvikanzi munun'una Wicknell hautomborina kana mazuva ndapedza. Izvi zviri kubva mushure mekunge vazhinji vanopinda chechi yechipostori vachitaura ivo kuti seWicknell ndiye mukuru wemazuva. My name is DJ Holly. The name of the platform is Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa ndoda ngokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right. Ndo nyaya yandiri kufamba nayo mazuva ano, nyaya yandiri kumhanya nayo zvabanje manje iri pakati paMukoma Simba Chikanza nani naseWicknell Chivhayo. Pandisati ndapinda munyaya yangu zvizere ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame namba ipapo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake. Handitika right, regai tipinde munyaya yedu zvizere. Hanzi chiko nasekuru Chigocha Mazizi, hanzi batirwa dare nasekuru Chigocha Mazizi, batirwa dare nasekuru Chigocha Mazizi. Namba dzasekuru Chigocha Mazizi ndo dziripo paskrini idzo. Vanokuitira nyaya dzese dzauri kuita sei, dzauri kuda kuti ufambe ufambire kwavari. Handitika saka bata sekuru Chigocha Mazizi panhamba dziri paskrini idzo, wopinda mudare ravo vanokuita sei, vanokubatsira. Handitika regai tipinde zvizere munyaya yedu tinyatsokuonesana kuti zvii zviri kumbonyatsoitika pakati pevarume vaviri ava. Hanzi naMukoma Simba muning'ina Wicknell hautomborina kana mazuva. Aya mashoko haana kugara zvakanaka kuna seWicknell Chivhayo. Vakauya vakapindura mashoko amuri kuona paskrini ayo. Zvikanzi wakatangirwa nedare muroyi Simba Chikanza, ndichakurwadza kusvika wakwegura. Handidzore tsvimbo. I will keep moving from strength to strength. Iwe uchingozora pemu chete. Hanzi iwe uchingozora pemu sengochani usina kana sende. Ndozvandiri kukuudzai kuti nyaya dzacho kwadzanga dzakusvika vakomana vacho vari kudzikisa gejo, vari kuendesa kurefu chaiko chaiko. Handitika zvikanzi saka unoti zvauri ngochimbi, vamwe vese vachateedzera here munhu anoda kuzviita mwari pauri ipapapa? Sei uchiroya vana veZimbabwe uchishandisa zita raMwari, iwe chikomana Wicknell Chivhayo? Vakomana vacho vanenge vachidzorerana mahwani zvekutoita sei zvekutodaro. Hanzi wakatangirwa nedare, uri muroyi iwe, ende ucharwadziwa kusvikira wakwegura, ende ucharamba uchingozora pemu. Inini ndichingoenda moving from strength to strength. Mukoma Simba mbva wadzoka wachitaura kuti aiwaka, unoti iwewe zvauri ngochani, munhu wese ingochani here? Handizozivawo mahadhi avari kupindana, mapesenari avari kupindana, kuti zvinopera mushe here? Ndauya nazvo panapa paruzhinji kuti muzvionere kuti pajekerere kuti zvinopera mushe here hondo yaMukoma Simba nani na Simba Chikanza, hondo yaMukoma Simba Chikanza na Wicknell Chivhayo.
kuti zvinopera mushe here ma1 aya zvekutoita sei zvekutodaro. Ndonyaya yanga ndangokwigirai just a quick update kuti muzoonere kuti zviri kufamba sei uyezve zvakamira sei. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, to it's bye for now. Let's meet in the next video.